Ndinokukwazisai nezita raJesu Kristu ndichiti ameni. Tautenda Mwari nesevhisi iri pakati pedu. Zvino mukati mezuva ranhasi Mwari ngavatibatsire kuti tigoverane vhesi riri pana Mapisarema chapter 23. Mapisarema chapter 23 chapter yakajairwa navanhu, chapter yakajairika navanhu. Vamwe vanotoita mapoemu, vamwe vanoita munamato, inokwanisa kurisaitwa chero navana vadiki chaivo. Asi Mwari ngaatibatsire kuti pana Mapisarema chapter 23 ipapapo toda kuti titaure pavhesi ya5 chete. Vhesi ya5 chete ndiyada kuti titaure mukati mezuva ranhasi. Inoti iyo, munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Amen. Saka ada kutenda Mwari neshoko iri. Muri kuona kuti chapter iyi iri kutaura kuti iyo ndidhavhidhi ari kutaura. Kubva kumusoro ambotaura akati Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandoita sei chandinoshayiwa. Tsvimbo yake nemudonzvo wake zvinoita sei zvinondinyaradza, anondisesedza pamvura inozorodza. Anozvisvika papoindi kuti anozotaura kuti iye Jehovha mufudzi wake anomugadzirira tafura pamberi pavadzivisi vake. Neimwe nzira anotaura anogadzirira tafura pamberi pavavengi vake. Saka uchaona kuti Dhavhidhi ari kutaura kudii panapo. Ari kutaura kuti iye pavhesi rechirungu pachirungu inoti, Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Saka kutaura kuti iye anotogadzirwa tafura yekuti adye zvake pamberi pevavengi vake. Muri kuwanzwisisa? Saka muchaona kuti iyi ichapter yakaitwa misunderstood nevanhu vakanyanyisa mukati meupenyu. Chapter yakaitwa misunderstood zvakanyanyisa mukati meupenyu, especially namakristu tichitonamata izvozvi. Chapter iyi inokotwa zvakanyanyisa namakristu mukunamata kwatiri kutoita izva zvino, vachiimiskota, ichiabhuswa, ichishandiswa zvinhu zvisirizvo. Saka nhasi tati chimbosvika panguva yekuti titaure tichiti Mwari watinonamata handi Mwari wesoto here? Tinonamata Mwari wechifinhu here? Mwari watonamata isu Mwari anofinhura here? Mwari watonamata isu Mwari wesoto here? Nekuti wakaona panokotiwa vhesi kazhinji navanhu, vanorikota panguva yavanenge vachiita soto, rinokotwa panguva yechifinhu. Kuti tarirai muone ndava kufara, muvengi wangu akatarisa. Tarirai muone ndava kukisa, mudzimai wangu, vavengi vakaita sei? Vakatarisa pamuchato. Tarirai muone tichangodzitenga motikari idzi tikafamba nadzo, varoyi vomusha medu vakatarisa. Saka kana vanosvika pavhesi rori vorikota, voti tarirai muone Jehovha wazviita, wandipa mazuva ekumazhinji, ngape vavengi vangu mazuva mazhinji ekurarama kuti vagoona kubudirira kwangu. Kuti kana Mwari muchinge mogadzira tafura pamberi pavo, ivo vatase vasotwe, vaone simba renyu. Saka vhesi rakashandiswa fosoto, zvokuti rakashandiswa pachifinhu mukati menyika yatiri kurarama nhasi. Asi uchiverenga vhesi rori zvakanaka kumberi kubva kumashuroko, tinogona kunzwisisa kuti vhesi raisataura chifinhu. Mwari haasi Mwari wechifinhu, Mwari haafinhure vanhu. Mwari haasi Mwari wekusotesa vanhu. Uye Dhavhidhi context pavhesi yanga asingatosotese kuti vanhu. Saka neimwe nzira unogona wakatombokota vhesi rori kuti Mwari vandigadzirira tafura dzino pamberi pavavengi vangu, zvichida musi wako pazvanga zvaita, musi waiserebrita zvako zvanga zvaita se zvaita, ndobva watanga kuserebreta uchifinhura waunofunga kuti ndo vavengi vako, waunofungidzirwa ndo vadzivisi vako, of which kazhinji kacho
vanhu vaunofunga kuti vavengi vako maneighbors ako nehama dzako ndo kazhinji ndo vanhu vaunofunga kuti chi vavengi vako. Chero zvose pachikristu tichinzwisisa kuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemweya iri muchadenga, asi makristu mazhinji havazvinzwisisi zvakare izvozvo. Muvengi wavo wavanoona munhu wavagere naye ari kushandiswa nemweya akaipa, ndiye munhu wavanotagete muvengi wake, kuti muroi chaiye womushamenya asiri muvengi wake. Sekuru vako vane chikwambo havasiro muvengi wako. Muvengi wako chaiye ndidiabhuro satani ari kuvashandisa. Muvengi wako imweya madhimoni makuru ari kushandisa muroyo wekumusha kwenyimimi kuti atadze kuwana nguva yekuti anongozvirarira ouya kudzimba dzenyu achiswira achipisha shanguva yekurara, ari kutoshandiswawo. Saka neimwe nzira panapa David manje achitaura ari kutaura pamusoro pemuvengi wako, pamusoro pemuvengi wake. Oti Mwari vanondigadzirira tafura pamusoro pemuvengi wangu, in the presence, pamberi pavavengi vangu, in the presence of my enemies, pamberi pavavengi vangu ndini Mwari vogadzira tafura kuti iye adye zvake. Vhesi raireva kuti diko, raireva kuti Mwari vagadzira tafura kuti ndicelebrate vavengi vangu vachiona vachisotwa. Ndozvaraireva here? Mwari vatinamata ndewesoto here? Ngatipinde pavhesi zvakanaka. Saka muchacheredza panapa kuti hazvo zvaitaurwa nevhesi. Dhavhidhi aitaura pamusoro paMwari wake anomuchengeta, Mwari anomufudza, Mwari anomupa peace of mind. Tsumbo yake nemudonzi wake zvinomunyaradza, anomusesedza pamvura inozorodza, ndiye anomuisa kumafuro manyoro. Saka chaanotaurwa panapa naDhavhidhi ndechekuti Mwari iyeye anovimba naye zvekuti chero pamberi pehondo dzinengei, chero pamberi pemaenemies anengei, Mwari iyeye anogadzika tafura yekuti Dhavhidhi agara hake akadekara achidya. Dhavhidhi ari kutaura ndine stress free kana ndina Mwari uyu, nokuti kana ndina Mwari uyu ndinoti nazo kudya ndikaguta, handikendenge kuti matroubles akava nemaproblems angu ari kumaonda sei, handikendenge kuti finances dzangu dziri kumaonda sei, nokuti Mwari wandinonamata inini anototi gara zvako patafura udye chero wakatarisana nehondo inengei. Nokuti chinhu chandida kukutaurira chisingaitike kuti wakatarisana navavengi vako, zviro kwazvo wopiwa chikafu wonzi idya wakadekara, izvo zvazviitike. Muchono chinoita kuti vanhu vasadye inhau yamaproblems ezvinenge zvichivanetsa mukati meupenyu hwavo. Unonzwa nhau yavanotanga kutaura ndeyekuti handina appetite. Wakabvunza munhu chii chiri kukushayisa appetite, anokutaurira kuti iproblem yakati. Vashoma vanhu vanoshayiswa, vanowana appetite yakanyanya vari panguva yekumanikidzwa kwakasimba. Saka ndozvakafanana nepanguva dzehondo dzairwa panguva yaDhavhidhi. Kana hondo yakamira zveshe vanhu vakatarisana nayo, vachimirira kuti vachirwa, vavengi venyu makatarisana navo nengoro dzavo dzamabhiza uko nezvombo zvavo zveshuwa, vakatarisana nemi kuti murwe, panga pasina nguva yekuti munogadzira tafura moita feasting pamberi pehondo yavadzivisi venyu. Zvanga zvisiri zvinhu zvokuti zvaitaurwa izvozvo kana zvaitarisirwa kuti muri pahondo wakatarisana navadzivisi vako, makatarisana namaenemies venyu, mogadzira tafura mototanga kutoita meri muchitoita feasting ipapapo pamberi pehondo yamuri kufanira kuti murwe navadzivisi venyu. Vanhu vaizotanga kutozondorwa, kutozondodya nekufara, vabva kupi? Kuhondo. Zvinhu zvanaka, chero ukatoverenga bhaibheri unotonzwa kuti vakapembera vabva kuhondo vakandodya nekufara, vakamwa doro, vainwa doro vakanwa waini, vakanwa waini vakafarisa, wonzwa kuti vakanga vafarisei, zvikanzi vanga vabva kupemberera chakati, vanga vakunda pane chakati, vanga vafadzwa nechakati panguva yacho. Zvanga zvisingaite kuti vanhu vatange kuti ngatisvike panguva yekuti tifare, tidye, timbonwe waini tisati tatanga hondo. Saka panapa David ari kutaura scenario isina kujairika chero panguva yacho. Saka ari kudescribe Mwari waanonamata manje, kana kuti Mwari watinonamata uyu kuti ndiMwari anomupa peace of mind
panguva yaanenge ari panguva yamafungu namatrabhles ekutambudzika, yekuti chero nguva yaanenge akaomerwa, yekuti chero nguva yekuti zvinhu zvakamutinya, upenyu hunenge hwomushinyidza sechiutsi chemoto wendove. Ndo paari kutaura kuti ipapo ndiri pakati pekutambudzika kwakadaro, ipapo ndiri pakati pekushungurudzwa namafinances, ndiri pakati pekushungurudzwa nabhosi, ndiri pakati pekushungurudzwa nemukadzi, ndiri pakati pekushungurudzwa nemurume, ndiri pakati pekushungurudzwa neurwere, ndiri pakati pekushungurudzwa nemhuri yanetsa, ndiri pakati pekushungurudzwa nezvanetsa mukati meupenyu hwangu. Ipapo ndo paari kutaura kuti Mwari vanogadzika tafura pamberi pake, pamberi pamatambudziko iwayo, pamberi zvinomunetsa izvozvo, vobva vati idya hako wakadekara. Mwari vanogadzika tafura pamberi pavadzivisi vangu kuti ndidye zvangu ndakadekara, kwete kuti asotese maproblem, kwete kuti asotese muvengi, but ari kutaura kuti Mwari wandinonamata inini anogadzika tafura pamberi pavadzivisi, pamberi pamaproblems angu, ndikadya ndakadekara ndisingakendenge kuti kune problem, nekuti ndinoziva kuti Mwari ndiye anosolva problems. Ndinoziva kuti Mwari ndiye anorwa namaenemies angu, saka ndichadya ndakadekara, ndisingatyi, ndisingavhunduki, ndisingatsvage kuti muvengi ari kuitei. Ndichadya hangu ndakadekara, ndichanwa ndakafara, chero pamberi pavavengi vangu, nekuti ndinoziva kuti handisini ndinorwa navo, Jehovha unondirwira. Saka regai ndidye ndakadekara, regai ndizorore, regai ndiwane peace of mind. Handina chikonzero chekutya, handina chikonzero kutarisa kumashure kwangu, handina chikonzero kutarisa hondo iri kurwa neni, nekuti Jehovha unondirwira pahondo iyi. Saka tafura ngaigadzwe, ndidye ndifare, ndisingavhunduke hondo yandakatarisana nayo. Saka panapa ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari manje, kuti Mwari watinonamata Mwari isusu. Vhesi raisataura pamusoro pezvifinhu, kuti panapa chikutaurwa naDhavhidhi ndechekuti Mwari watinonamata isusu anokugadzikira tafura pamberi pamafungu namatrabhros aunawo, kuti udye zvako wakafara, rega kusuruvara, rega kutsamwa, rega kupera moyo, rega kunzwisa tsitsi. Geza, uzore mafuta, ufare, ugadzike tafura, udye zviripo hako wakadekara nemhuri yako, nekuti Mwari ndiye anokurwira pamaproblems ako. Mwari ndiye achagadzisa situation kunetsa mukati meupenyu hwako, nekuti Jehovha uyu ndiye mufudzi wako, ndiye anokusesedza pamavhuro manyoro, tsumbo yake nemudodzi wake ndiyo zvinokunyaradza. Nokudaro Mwari iyeye anokugadzikira tafura zvino pamberi pavavengi vako. Ndiye achakugadzikira tafura pamberi pezvinokutambudza, ndiye achakugadzikira tafura pamberi pewhatever situation iri kukuchemedza, ochiti idya hako ufare, kanganwa pamusoro pemaenemies ako, nekuti Mwari ndiye anomasorovha, nekuti ndiye mufudzi wako. Saka zvaitikwa zvinotongoitwa navafudzi, kana zvaiitwa kumafudzi panguva yacho kwaIsraeri, vaienda kundofudza makwai for a season, aitonogara kusango. Saka kana uri gwai, chero kwakauya shumba, chero kwakauya shumba, chero kwakauya mapere, iwe hausiriwe unoita wari namapere, hausiriwe unoita wari dhiamana neshumba. Mufudzi wako ndiye anokudzingira mapere, mufudzi wako ndiye anokudzingira shumba. Iye basa rake achitodzinga shumba idzodzo, chaanosiya kuiteyo ndechekukuisa pana mafuro kuti udye. Saka unenge uchimaita business yako hari kutodya nefeasting, then mufudzi wako achikurwira kumapere neshumba. Saka ndo zvaitaurwa panapa naDhavhidhi, kuti nini Mwari pamberi pavadzivisi vangu anotondigadzirira tafura kuti ndidye zvangu ndakafara, ndakadekara. Ko, ndingatyei kana ndina Jehovha mufudzi wangu? Saka mudikani, mukati mezuva ranhasi ndakapana kuti tingoencourageana mukati mezuva ranhasi ndichiti tinonamata Mwari, Mwari une simba chaizvo, Mwari unokufudza. Mwari akataurwa naDhavhidhi panapa kuti kana mufudzi wapanyika panapa achikwanisa kurwira makwai ake kushumba namapere, Mwari vanokonewa nei? Ndikutaura pamusoro paMwari anotaurwa naJohani naShe Kristu mubhuku yaJohani vachiti, kana mufudzi wamakwai akarasikirwa negwayana rimwe chete, anogona kutombosiyana ichenaini akandotsvaga hwani rakarasika kusvika arwana. Saka tikutaura pamusoro pekuti tikutaura Mwari ane simba, Mwari ane care, Mwari anokuchengeta, Mwari anokurwira. Mwari ari kutaura kuti iye rega kufungana zvakanyanya,
pamusoro pamaenemies namatrabros nezvese zviri kukunetsa zvenyika ino. Bvisa ndangariro yako kwazviri, ugotenda kwaari bedzi kuti Kristu wandinaye, Kristu wandinaye uyu zvirokwazvo unondichengeta, zvirokwazvo unondirwira, zvirokwazvo ndiri gwayana rake, zvirokwazvo unondirwira. Ndichagara ndidekare ndidye zvangu patafura yaandigadzirira, ini nemhuri yangu takadekara, iye hake achindirwira kuhondo dzangu, nekuti ini handizini ndinodzirwa. Hondo dzinorwiwa nani? naJehovha. Nokuti shoko ndozvarinotozvitaura mukati meshoko raMwari richiti, aiwa, kurwa hakuzi chi? Kurwa hakuzi kwenyu, asi kurwa ndekwani? NdekwaMwari. Iwe uringori gwayana, uringori hwaya hako, uringori hwaya hako. Nyaya yese iri kumufudzi wako. Saka haisi nhau yechifinhu, nhau irapa ndiye kuti relax pamberi pamaenemies ako. Whatever zvichaitika pamberi paMwari namaenemies ako, ayo iwe haunei nazvo, zvokuti Mwari achatawo kudzinga here, achatawo kuuraya here, achatawo kunegosheta nawo here, iwe haunei nawo. Iwe mind business rako rekudya hako tafura yako wakasununguka. Hapana chikonzero chekuti urare uchinyorovesa piro nekuchema nemisodzi uchifunga. Hapana chikonzero kuti ushayapatati uchitonzi munhu aona nekusadya nekuda kwezvinokunetsa. Ndiri kuti clear zvose zviri kukunetsa pakati pahana pako. Fara mudikani, sununguka pamwoyo pako, siya nyaya yose mutoro wese kuna Mwari, siya zvose kuna Jesu Kristu, siya zvose kumufudzi wako. Ndiye akumainda business irorero rekuti kweitwe navavengi vako. Iwe gara udya hako patafura yawagadzikirwa pamberi pako. David anonzwisisa kuti Mwari watonamata pamberi pemastorms, pamberi pezvinorema kudaro, ndopaanototigadzikira tafura kuti chidya, iye ochiita basa rake. Saka ndiri ndonguva yacho yasvika iyoyi yokuti uri panguva yekutambudzika kwakadai, uri panguva zviri kukushinyidza izvi, ziva kuti manje Mwari anofanira kuti achiita basa rake. Saka uchirega kutorera Mwari nguva uchida kuti unge waridhi, nokuti wakada kufunga sitereka anombokutarisa kuti uchiona kuti uchagumira papi. Iwe dekara, tora chikafu chako zvako udye, tora fara hako nemhuri yako, fara hako nevana vako, fara nemudzimai wako nemurume wako mukati memba yako. Then Mwari waita take care of the rest. Ndo vachadhira nemaenemies ako mukati menguva yanhasi. Saka ndikuti whatever situation iri kukuremera, whatever zvakakuremera, Jesu Kristu mufudzi wako, Jesu Kristu mufudzi wako ndiye oga anokurwira. Ziva chinhu nhasi mukati meupenyu wako kuti iwe uri gwayana, Jesu mufudzi. Saka Jesu Kristu ndiye achakuisa pamafuro, ndiye achakusesedza pamvura inoita pamvura, ndiye achakusesedza pamvura yakatoronora yakateramira. Ndiye ane tsvimbo zvakare inoita sei nemudonzo wake zvinoita sei zvinokunyaradza. Ndiye zvakare ari kutaurwa panapa kuti in the mid, panguva yekuti mastorms asumuka, hondo dzasumuka, zvinonetsa muupenyu zvasumuka, anokugadzira tafura pamberi pavadzivisi vako, then wodya zvako wakafara, iye achidhila namastorms ako. Nekuti takamuona achidhila navamwe mubhuku yaMaki achiti peace be still, vakomana vanetsikira panzira. Zvirokwazvo mastorms anetsa anosimuka mufudzi ane simba oti peace be still, mastorms akanyaradzwa. Saka usatya, whatever fungu ranetsa muupenyu hwako, whatever hondo yanetsa muupenyu hwako, whatever chakushinyidza, whatever chakutambudza, idya hako ufare nemhuri yako. Nekuti Jehovha Mwari watakatenda kwaari, Jesu Kristu muchena akatendeka mufudzi wako, is gonna take care of your enemies. Amen.